Hello guys, what's up? It's your boy Kuda, Rashman. Saka guys, ndadzoka nenyaya yatakambotaura nezvayo. And the concern yangu makuseni pandamboita live yanga ire kuti mumwe mufana wauya 11 year old boy watakadzosera kumba anogona a joiniswa kana kuti a itiswa kuti zvemushonga. And so unfortunate kuti it's too late. Tatosvika mufana atochi atoitiswa zvinhu zvezviya. So ndonyaya ndati ndiuye kuzotaura naye, ndiye mukomana wacho narapa. He's going to explain what happened. But kune vasiri kuziya nyaya iripo ndeyekuti ini ndakatongosanganawo nemunin'ina mutauni achiratidza kuti ari nida help. Ndikamubatsira kusvika adzokera kumba. But pane mumwe wake waangainaye wakazobuda achitaura kuti ndoita zvemushonga chichichichichi. It's a long story. Munokaenda kumapeji kwaangosendi kana kuti kwangu munogona kuiona nyaya iyoyo. So today we are here to talk about zvakaitwa mwana ari chiri mustreet kana kuti ari kugara mustreet nevamwe vana, because we found discovered kuti akazonge amboendeswa kuBulawayo vane midzi vane mukaka vakucherera pasi pakubuda mari. The story is long, so the boy is going to explain nyaya ichona yese. Izvezvi zvinditori kumaraini kwavo kumba kwavo, and I'm doing this under the approval ya guardian wake. So mufana wangu uri sei? Buri ugara sefi? Wadya here? Nhasi ndafara, ndaona mufana wangu akachena, akanyatsogeza-geza, anyatsokama-kama musoro, akugara mumba. Everything is now in order. But mufana wangu pane nyaya yandati ndiuye kuzotaura. Patakataura nemumwe wachona uyauya aitaura zvinyaya yekuti ada unotengesa soo, ani mukomana ane 14 years anotengesa soo yake misi Saturday. Akataura mashoko ekuti, Rushman, imi matokurumidza kuzouya zobatsira mufana wangu, matomugonira zvisingaite, because ndanga nditori muprocess yekuenda naye kunomujoinisa. It's like akanzi auya zojoinisa vamwe here, or I don't know. So ndiroti munin'ina ataure nyaya yake, mufana wangu ndiroda kuti uudze vanhu so that kana paine munhu anokwanisa kubatsira kunze obva kubatsira. Handiti ndoti utaure zvakaitika kubva pawakasangana nemukomana iyeye, zvakakuita zvese, kwamakaenda kwese, nezvese zvakaitika. Handiti usambosei kana chinhu wani, ende usanyepe. Ndizvoka? Handii taitika ndasangana nemukomana ndeira ndikasangana namukoma Kuda 50 days andasangana kusangana namukomana bvata boeri anganatepo. Satagara manje ngabva ti unodata mari kana ti ndoda kuita zvonzi vana makuseni tofara kuenda kuBulawayo. Ndinene kurava zvinhu zvanatebutinoenda vana makuseni abatisha tatomuga titokwira bhazi tiende. Saka iye ndiye akatobhadhira mari. Eh, I want you to confirm something. Uyu mufana uyu anitogarawo mustreet sewe, aigarawo mustreet sewe achitodyawo zvinhu zvekukumbira. Iye asazokumbira ake nekuti anga ine mari. Handiti ore, saka akabhadhira bhazi mukaenda kuBulawayo. Vazvabva zvaita sei? Tasvika kuBulawayo pane mfela aitotakagaragara utanga kupindurudza maziso mbamati maitoita zvemadrugs. Iwe wakaziva sei kuti munoitwa zvemadrugs? Wakaona achimashandisa kana kuti wakamaona? Ndakamaona pekuti aitombomashandisa. Mukomana wataipindurudza maziso zvichireve izvozvo kuti anopenga here kana kuti anoita zvemushonga here kana kuti anoita sei? Zvobva zvaita sei? Sadaro manje tatapuwa midzi vatanga vataura vega kugona kutoa midzi. Yehovha asiwo uri wega? Zvanza mufana wangu handi tatosvika mara ari kuma6. Tasvika kuma6 vatenda kunocherera handi tochera tasvika pachikona so vatachera tatoisa midzi tikafutira. Kaka wacho ngasiri wekutenga wedu ne takatopa nemukomana iwo kaka wacho ndewemushonga vatotanga kutoisa. Tadaro manje tabva tarara mangwana matsini kuma12 ndobva enda akanovhura bhana 300 pa akanochera. Na nditengera hembe chi anditengera udaro bata chaita pa chakuzora mushoro kuti titenga chaenda neuti ndira wakadaro wati akakuti chii? Muchaenda mise kuchipinge? Satani. Iwo wangu ati uri kuzvida here zvaari kuita zvacho? Inini akanditi ndinowana mari dzakawanda.
uya natozvitora ose zvine raiti. Eh, fama fama ita sei? Abandi zora mushonga. Eh. Mushonga wacho atanga nzora nenge hupu like. Hupu like. Eh, nongo siri hupu, but unongo sita semafu but wangoro black. Tanga nzora mviri wesabandi pekedza hembe zvanzi trousers. Yet. Wati endeka kupfekedza hembe. Iwo uri mwana mudikira anopfekedzwa hembe. Yeyo. Inini kupfeka not yakandi akati pfeka hembe. Inye kuti yabati hembe dzafaru kudzwacha. No matter what. Guys, murikuona munhu ari kutaurwa uyu. Munhu ane 14 years. Aiita uyu zvari kuti zvekutaurwa izvizvo. Ende. Pane nyaya akataura mukomana naye. Isachatoziyo tari kuti kana kuti ari kuwanika kupi. Because takazongosiyana naye. But ane nyaya akataura mfano wawe akati inini handibvumirwe kuwacha hembe. Handito zvakataura ngoripo kai uko. Eh. Hanzi handibvumirwe kuwacha hembe, ndinongoti kana ndangopedza kuwacha, hanzi kana ndakuda kubvisa hembe dzandinadzo, ndongotsvaga mumwe munhu wekupa ndotenga dzinyuwani. So uyu akazorwa zvinhu, akavhaitiswa zvakaitiswa zvari kutsanangura izvi. Achivhanzi usaite sei? Ehe, achivhanzi sawa chehembe. So isusu takanodzosera uyu kumba kwavo after taona hama dzake. Ende ari kugara na sister yake iri apa yatisi kuzoibuditsa in face yake for the sake of her privacy. But akabva kugara naye ende isusu patasvika pamba pavo tatosvika hembe dzakatoyanikwa paline. Zvekuti hembe dzaanga akapfeka dzachona dzakaudzwa uyu kunzi asawacha. Right now as we are speaking dzitori paline dziri kuoma dzawachwa. Zvichireva kuti uyu aita zvinhu zvaakanzi asaite. During the process yekuitiswa zvemushonga kuti vaite mari here handizii. The boy is 11 years old and I'm itisa izvozvo. Ane 14 years. So inini pane nyaya yangu, guys, tibatsirewo ipapo. Kana paina nemachechi kana kuti chii hatizii. Vanokwanisa kubatsirawo mwana uyu kana kuti ameno. Hanzi akanzi asawache hembe but hembe dzawacho. Saka chii chaitika? Iwo wakanzi chii chinoitika ukawacha hembe? Yakati ukawacha hembe. Pane zvinogona kukusvikira. Zvenge siri right. But yabvati iwewe ukaonawo wacha hembe dzako mufara kuya kuzondiona kuti na wacha hembe saka tozvifambisa sei. Saka ndiwanga chida kuti tikanomutsvagana anogara achitambira kujoina city magame anomutarisa kuti ko hembe ndakawacha ndingakwanisa kundibatsira nei. Iyato imwe another story for another day. But pane nyaya guys ndepekuti uyu mukomana uyu ane zvakaitwa chimwe chifuti chakaitika wati makaenda nogeza vozorwa mushonga zvaita sei avatusa wache so plan yamanga mi nayo abari Saturday ngati naende kuenda kuchipiki so isusu patasvika guys ndavhunza mukomana na sister vachona vakagara apa sister vakati mukomana anga achimbotara nyaya kuda kubuda. Then iye azotaura nyaya yekuti anga aida kuenda kutown. Anga aida kuenda kunoona mukomana iyeye. Saka apa isu achaziya manje kuti iwo kutown anga donate iwo. Kunoudza mukomana ndakawacha iye. Saka guys nyaya iyi iri tricky. Pane zvinhu zvakawanda zvabuda. Pane the story is just something else. Saka isusu manje inini handichatoziyo kuti ndovabatsira sei. Sister yachona yakagara apa. Itoro stack vadomboti vambotare ne hadzimwe hama vaonoti voita sei but uyu mukomana uyu akatoitiswa kuti zvemushonga ende anga akaudzwa kunzi newo uchaita mari dzako kuti tichiziye kuti nyaya dzachona igroup here revanhu varikutora panhemu street vachivadai kana kuti chichi kuitika we don't even know.